Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri guru Takatiza ndimika mune uturu Mukumbura Wauya muti mukuru Zambia mukahuri muri guru Takatiza ndimika mune uturu Mukumbura Nyangatayani, nyangatayani, wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri guru Takatiza ndimika mune uturu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Makasimbirana mama nana baba? Aiwa, tiri nani. Ndingaziva iro nhasi mhuri yandakatarisana nayo imhuri yekupi, mabva kupi, uye dambudziko rakusitei pano idambudziko rakaita sei? Isusu tiri mhuri yakwaKazaka. Kwani? Kazaka. Kazaka. Eh, tabva kuMazoe Maini. Takauya nedambudziko remukomana uyu aita kunge kakurasika njere. Saka tauya panapa, uye kwatakaita takaona mavhidhiyo asekuru wepano. Mavhidhiyo aya ndo yakazotiita kuti tisvike pano. Ndizvo. Sekuru ava, taona sekuru vane zvavakatibatsira nazvo kuti dzokai munodi munoisa zvinhu mumabhegi nekuita sei. Ndizvozvo. Ndokubva tadzoka futi apa. Aiwa, ndinotenda. Asi tisati tasvika pakuona sekuru, ndoda kuti ndikudzoserei kumashure mbichana. Ndanzwa kuti makasvika nedambudziko remukomana achirwara. Dambudziko iri rakatanga sei? Ah, dambudziko iri hatina kumborinzwisisa isu kuti dambudziko iri ratanga sei kana kuti chii chiri kuitika. Nekuti zvaita zvachiipapo, takaona kuti izvi hazviiti kuti tiende naye kuchipatara. Zviri nani kuti timbomhanya naye muchivanhu, nekuti inini zvangu ndinoenda kuchechi. Saka ha, takatoona kuti zviri nani kuti ndiende kuchivanhu. Ndizvozvo. Tonobatsirweko. Ndoda kunzwisisa mama, imini ndimunonyatsoziva mukoma wangu kuti munhu akaita sei. Chakazokupai kuti muti a zvaakuita izvizvi hazvisisiriri izvo, makaonei? Aiita sei? Haa, aingopwanya pwanya zvinhu kana inini, haaingotaura zvaanoda achiita sei. So ah, zvakawanda wanda zvaingoita. Zvaingoratidza kuti ah, njere dzake hadzisiridzo, haasi magariro yaaita kare. Apa ah, pane zvimwe zvinhu zviri kuda kuitika. Ndizvozvo. Eh. Paukama muri chine chine mukomana? Mwana wangu. Alright. Ava vese ava vana vangu ava. Alright. Saka dambudziko raara nenguva yakareba sei? Ah, dambudziko iri nenguva yakareba. Zvemakore? Ehe, zvegore. Gore rese? Ehe. Saka pane kwamaimbofamba here, kungava kana kuchipatara kana kumachechi? Tsanangudzo dzamaipiwa vaiti chii chiri kuitika pamukomana? Ah, inini ndaienda kuchechi. Ah, kuchechi handina kumbobvira ndanzwa chimwe chinhu. Taingoendawo kuchechi chingononamatawo, tichimboedza kuti tichimboitawo munamato kuti pamwe dzimwe nguva chi zvaari kuita izvi zvidzikame. Saka ndakaona kuti ah, zvatiri kuita izvi tiri kutopedza nguva. Saka vhidhiyo iyi ndakatoipiwawo nemunhu, ndiye akandipa vhidhiyo iyi. Zvikanzi madii kuti mukaona vhidhiyo iyi zvairi kureva, mozokwanisa kudi kumbonoedza kwasekuru ivavo. Ndokusvika kwatakaita pano. Ndoziva kuti semwana, handiti, kazhinji kachona panenge paina nababa, vaikubatiranawo nemi here mukufamba nemwana kuti nhasi uno tizosvika pakugara panapa? Ah, baba nguva iyoyo wanga watoparara. Asi haungazoshayiwi madzibaba kava natete anani? Mazuva anaya ana tete, hama dzinokudawo akagara zvakanaka. Zvino kana uri munhu unotambudzika, vanongoti ngazvionere nemhuri dzake. Ndokurarama tichitoita. Ndine chivimbo chekuti manga mutori muprocess yekubatsirwa nasekuru. Pane shanduko here yamuri kuona pane zvaanga ari nezvaave izvezvi? Ehe, shanduko iripo. Hairipo, yakatokura zvekutoti aiwa, kuna sekuru ndikutopa kutenda. Kuti aiwa, shanduko iripo, ehe. Ndezvipi zvezvimwe zvamuti akanga aakuita sezvizvi, asi iko zvino kuva paasangana nasekuru zvinenge zvamira? Haa, pasisina kana zvaari kutomboita. Ehe, zvese apa akangobatsirwa nasekuru, zvese zvakabva zvangomira zvakadaro. Ehe, hapana futi chakazoenderera mberi, ehe. Pane pandambobvunza kuti ko kuchipatara makambenge masvika here? Havano here zvimwe zvavanga vakakudza? Haa, urwere hwacho wanga usiri kuenda nawo kuchipatara. Ehe, nekuti nemararamiro yataita naye kare nemararamiro yakazoita panguva yacho iyoyo, haa, wanga usiri kuti tingati hendei kuchipatara. Ee, takangoona kuti apa pa chiwanhu chatopinda ichi. Ndizvozvo. Regai tingoita zvichiwanhu. Ehe. Asi mumhuri, ndofunga mhuri yese inenge ine nhoroondo, dambudziko iri rakamboitika here kana kuti kwakutori kutanga? Tisiri kutarisa paari kuti maybe pamwe kumashure unogona kunzi, "Ah, ningirina akamboitawo dambudziko rakadaro." Zvakamboitika here kana kuti ndiye anga atotanga? Aiwa, dambudziko rakamboitika zvaro kumashure, asi taingoti, ah, pamwe chi ndo kumararamiro yaane yatinoitawo vanhu. Ehe, zvaingoti zvikangobatawo mumwe nemumwe sevava mungatobvunzawo, ndo vakuru vakatanga kurwara kuita sei sei. Isi taingoti wa urwere chete. Ndizvozvo. Asi pane uyu ndo pandakazonetsekana. Izvi zvinhu pazvasvikira kudai so, izvi hazvichada zvemachechi kana kuti kuenda unobatsirwa kana kuchipatara. Ndizvozvo. Zvakuda kuenda kuchiwanhu. Aiwa. Aiwa, ndinotenda. Hameno vana mama, hameno hapana mamwe here matambudziko amakaona tisati tasvika pamukomana uyu mumhuri, kuti pamwe pane anonzi zvakambobata nhingi zvikazopera, zvikazobatwa nhingi zvikazopera, nhasi uno zvava pamukomana? Haa, pari pakurwara kurasika njere, hapana hakakabatwa nazvo, asi urwere chaiwo kurwara hwokurohwa nezvinhu ndo umwe wakamboti netsei kumashure uku. Ehe, vairohwa nezvinhu, vanhu tongorohwa nezvinhu, bata chipenyu hapana, bata kana mari hapana, unotogona kupedza nguva nekuti kwatogarawo kutoita zvekuchera. Ndizvozvo. Ehe, saka mukuchera imomo, paunobva iwewo ndopanosara pachicherawo mumwe mari yakaita sei, yakawanda, iwe watowana mari shoma shoma. Ndizvozvo. Ehe, saka kurarama kwacho kwainetsa nekuti kana ukada kuti ufambe uite sei, pfuma unenge usina. Ndizvozvo. Saka kurarama kwacho kwainetsa, zvekudya zvaishayika, vana vachitotadza kutoenda kuchikoro, zvekutoti kunotova nevana kumba vakatongogumirawo magrade 6, vamwe vakangonyorawo magrade 7, havasi kukwanisa kuenda mberi nechikoro nematambudziko iyaya. Asi pane pamaimbozvitsvagawo here? Hongu, ndanzwa kuti mari dzaimbonetsa, asi pane hapana here pamaimbokwanisa kuti, a, zvaitika izvi, rega ndimbofamba, kana mungava na mumapostori, mungava kana? Ikoko kuchechi kwairehwa namama kuti ndokwatairarama ikoko. Taingonzwa pane vanhu vanenge vachiita sei, vachikusairirai mhepo dzakashata idzodzo. Saka ukangopiwawo muteuro pamupacho, wobva wangopora. Ndizvozvo. Tanga singambozoisa mupfungwa kuti, a, zvinoda kuti tisvikewo kupi, kuna sekuru, sezvo kana uri muchechiwo yemasowe nekuya kunoku zvinge zvisingaenderani. Saka unenge uchingoramba uri kupi? Kumasowe. Ndambobvunza mama kuti mukomana, kana muchirangarira imimi, zvakatanga sei? Mukomana uyu akatanga kutemwa nemusoro. Apa akatemwa nemusoro, akangoti musoro wangu uri kurwadza, bva atonorara. Arara kudaro, kwanga kwakutonodoka, bva tatotanga kunzwa, ah, noise. Ah, akutoshedzera achipwanya zvinhu, kunyanya mubhedha wakawanga akarara kudaro. Vatotanga kutodambura dambura makumbo. Ehe. Ah, tikati ko chiko zodai so? Ah, munhu haachatobatika, munhu akutongotaura chero zvaafunga, akutoda kurwisana nemadzikoma vake, haabatike. Ndopa zvakangotanga ipapo. Saka maimuchengeta sei manje? Taimuchengeta semunhu ari pamba, ndopachamurasa. Taendawo naye kuchechi, zvanga singatoperi, zvaitowedzera. Pesa tangoti, "Ah, rega tingosiya kuenda kuchechi kwake." Vatagara pamba. Ndanzwa muchitsanangura kamuchiti akanga akupwanya zvinhu, akurwisana nemadzikoma ake nechi mama akugara sei naye? Taitogara, dzimwe nguva takatomusunga chaizvo. Saka zvanga zvane nguva yakareba sei muchirarama mararamiro? Zvanga zvane gore. Gore rose. Tingori pamatambudziko chete. Ya, saka muchisvika pasekuru, vachitarisawo dambudziko, vakaona chii? Sekuru dambudziko vachiriona, havana zvavo kutsanangudza zvakawanda. Vakangotipa zvokuti mukomana uyu anodzikama, tikwanise kusvika naye pano semunhu watanga asingakwanisi kuita sei, kutakura. Saka paakadzikama ipapo ndopatakabva tauya naye. Alright, zvichireva kuti dare renyu richiri kuenda kumberi? Ehe, riri kutoratotanga. Wokutokutanga. Ehe. Alright, aiwa, ndinotenda. Ndisingazivi, hapana here mamwe matambudziko tisina kunangana nemukomana, zvichida pamwe amaisangana nawo semhuri? Hatiasanganawo semhuri, ndovandamboreva yekuti hatina chipenyu chatoita sei, chatinobata. Kungoraramawo, kungoti waonawo sadza nekungodya chete. Asi zvokuti tararamawo kubatawo chipenyu chekuti dzimba, kana dzimba dzedu dzatinogara dzacho, asi toenderane nekushanda kwedu kwatinoita nevamwe, nekuti vamwe vanoshanda vachiwana, isusu hatina chatoita sei, chatowana. Chamunowana. Aiwa, ndinotenda. Vanonzi mukomana ani? Edson. Alright, zviri sengoma mushe. Muchitondera, pakatanga dambudziko here, chii chakatora nzvimbo? Ai, unogona kuona musoro wakatanga kutema. Pera kwakadara pamwe. Pana zvimwe zvamakazomboona kana zvamunoziva? Aiwa, zvakanaka mukoma. Aiwa, regei tigomirira sekuru tigona kuti dare rachona rinofamba sei. Maita basa. Wauya muti mukuru, Zambia, mukahuru muri guru, vakatiza, timika mune uturu, vakatetea, kukumbura, Wauya muti mukuru, Zambia, mukahuri muri guru, vakatiza, timika mune uturu, vakatetea, kukumbura, Nyangatayani, nyangatayani, wauya muti mukuru, Zambia, mukahuru muri guru, vakatiza, timika mune uturu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.